vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Iyi zviri kuitika kuchakafukidza dzimba matenga uko zvakangooma hazvo veduwe. Kune maconfessions aya emujolo but anotoda vanhu vekutoti vanenge vaine ushingi chaihwo. So kana kuri kunzi unenge uchidawo kuteverera maconfessions iwawo emujolo, you can just go kuchakafukidza dzimba matenga. Rekedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Nyedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, iyi zvinoita muupenyu ka zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvinongotyisa. So inini ndiri musikana asara ari ega pavana 6 vakaberekwa mumba medu. Vamwe vangu vakafushirwa nekuda kwehurombwa, ende hurombwa uhwo hunotozivikanwa kuti hurombwa hwababa vangu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri mudzimai asina hake kumbogara akaroorwa kana kumbopfimbwa zvake nemurume, asi chinondinetsa ndechekuti ndiri mwana uya wekuti ndiri pamwoyo pababa vangu. Isuwo tinobvawo kwagutu kuzaka uko. Mukoma wangu pakukura inini ndainge ndichidiwa nababa zvekuti vamwe vana vakazotosvika pakundivenga nekuda kwerudo urwo rwandainge ndichipiwa nababa vangu. Uye takazoti tati kurei, inini ndiine 40 years dzekuberekwa, ndiri mwana wechi4 kudaro. Vabereki vangu mukomanashi vakazongoramba vachingoti ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichibvapo pamba mukomanashi. Vamwe vose vakapera kufa, vamwe ndo vakaroorwa, vamwe ndo vakaroora. Vakaroora vakabva vazotanga kufamba kubvunzira kuti pamusha apa why is it tairamba tichingosangana nematambudziko akawanda kudai, kunyanya avo vainge varoora. Imba dzavo dzainge dziri dzekungonetsana pasina rugare. Ndinorangarira kuti imwe hanzvadzi yangu taitoziva kutoti after 3 weeks taitovaona mukomanashi vachitouya pamba. Dzimwe nguva muroora ndiye aitanga kusvika pamba achiuya kuzokomplaina kuti bhudhi vainge vamurova. Then the following 3 weeks taitoziva kutoti kana muroora ari iye akambouya kuzomang'ara, then bhudhi ndo vanenge vachiuya kuzomang'ara. Dzimba dzavo dzainge dzisina kana rugare. So zvakazopa kuti vakoma vangu, hanzvadzi dzangu nemasisters angu vange vachifamba, asi inini handizivi. Ndainge ndichingoramba kufamba navo nekuda kwekuputirwa nemishonga. Ndaingonzwa kungovenga n'anga, so kungozviudza kuti kunamata kana ndikanamata zvose zvinenge zvatova bho. Apa pakunonamata kwacho mukoma ndaingoti kana ndikangopfugama, so kana ndikangoita zviminamato zviya zvekungoti God bless our food, ndotonzwa sekunge Mwari vatodavira minamato yangu. Zviya zvekunzi munhu unotsanya ndainge ndisingambodi kana kunzwa nezvazvo, because baba vainge vakandiputira nemishonga yavo. So pese pavaifamba vaingobata baba. Zvakazoita kuti taipedzisira tava kunetsana nekuti inini baba ndainge ndisingadi navo. Handaida kunzwa munhu anenge achiita sekunge anoshora baba. Zvakazotosvika pakuti takazotoita sekunge vanhu vacheka ukama chaiwo. Ndikati kana mati baba muroi, inini handichakwanisi kuti ndirambe ndichingofambidzana nemi parwendo urwu rweupenyu. Shuwa nguva dzangu zhinji ndainge ndava kungogara nababa vangu. Amai vedu vainge vakashayika karesa, inini ndainge ndiri kuchikoro. Kubva ipapo baba havana kana kuzombotora umwe mukadzi, vainge vachingoti he is respecting the memories of our mother. So mukoma vana vaamai vangu vakatanga kufa one by one, vachidonha semashizha, sekunge muti wainge wazungunuswa mashizha akatanga kudonha. Chirwere chainge chichivauraya chimwe chete, vaingofa. Vaingonzwa munhu achingoti yowe ndabayiwa kani, ndabayiwa kumusana kwangu uko. Munhu obva atotanga kutoti mabayo kuzotonosvika munhu achizonofa, kusvika vose vachifa sari inini. Asi chakazotanga kundinetsa ndeichi, ndainge ndorangarira one by one kuti pese panozosvika shoko rerufu, baba vangu vaingorara mudanga remombe vachiti mapere ari kunetsa.
izvi mukoma zvakatanga kuitika kubva patainge tichiri vana vadiki, ende nguva iyi yaiti kana yasvika tainzwa tichivavenga sei baba, because baba dzimwe nguva vaikwanisa kuti vana vangu uyai tinge tichienda kunotandara, hamudi here kuya kuzotandara neni kudanga uko because mapere ari kunetsa. Saka taizogara navo baba mukoma sometimes kunosvika kuma10 vana bhuti ndo vaizoti isusu tava kudzokera kunorara, ivo baba taingovasiya vakangolaita chimoto chavo vari padhuze nedanga remombe vachingoti vainge vachirindira mapere mukoma. Zvinhu izvi ndakazonyanya kuzviona kuti it was not normal at all at that time. Ndainge ndichitobvawo kunzvimbo uko kwainge kwaitwa ememorial, ndainge ndakafambirako kunzvimbo ikoko nekuti ndainge ndakanzwa kuti kwainge kwakabikwa mutakunanzva mukoma. Ndakangoti ndichikopedza kudya ndiye uyo ndikabva ndati tande neroad, even though kunze kwainge kwatosviba. Ndakati ndichinosvika pamba, so ndokubva ndasangana naamai. So amai vakabva vati kwandiri, ko uri kubvepi mwana mudiki usiku hwakadai? Ndokubva vatotanga kuda kutsvaka shamu yekuti vange vachindirova. Pose apa amai vainge vachinditsvaka because vainge vachitotyawo. Ndo musi wandakaona kutoti heya vanhu vakuru vanototyawo because amai vaita sekunge vainge vaona chimwe chinhu chainge chichivatyisa because vakazotorara neni mupebedroom mangu umo mandainge ndichisheya neumwe munin'ina wangu mukoma. Takazoti tava kudarika nepadanga remombe, amai ndo pavakabva vachi ona zviri kuita baba vako kane vandiparadza. Ipapo ndipo pandakabva ndatadza kunzwisisa kuti why is it mama vainge vachiti baba vainge vavaparadza, but nekufamba kwenguva ndakazonzwisisa kuti ivo baba vakagara vangorara mudanga vachiti mapere arura, zvinenge zvichitoreva kutoti musi iwoyo pane munhu anenge achifanira kuti ange achizofa. Amai vangu vakazoti kunze kwava kunoyedza mukoma, amai vakangoita sekunge vainge vadzipwa nemunhu wandainge ndisingakwanisi kana kuona. Ndakatombozama kuti ndinge ndichivabvisa maoko avo. Amai vangu vakafa nedzimwe nzira dzakandirwadza nekuti vakangofa ndakavatarisa kudai mumaziso, vaita sekunge maoko avo ainge anamatirana nehuro yavo, vakazvidzipa amai vachizama kutaura but vaitadza kutaura mukoma Nashi. Amai vakati vafa kudaro hapana kana kumbopera makore akati kuti mushure mekunge bhuti vangu vekutanga varoora, ndo pandakabva ndazoona zvekare baba variko kudanga uko vachiti mapere arura ndikuda kuchengetedza mombe. Usiku ihwohwo mukoma ndo patakabva tazonzwa kuti ivo vamwe mukoma vangu, but he was the last born kuvana vakomana vakazvarwa nababa naamai vangu, vainge vaenda kunotamba bhora. Saka variko kubhora ikoko vakazorovana neumwe mukomana uyu it is very unfortunate kuti iye akazototongerwa mhosva yekuti akauraya munhu, hanzi akaita aya anonzi mafira kumberi, ndo aakamupa iwawo. Saka mukunorovana kwekuya ivo bhudhi ava vakabva vazorohwa panzvimbo yakaipa, ndokubva tazongonzwa kuti vainge vashayika. But mukoma Nashe munoziva kuti inini panguva yacho iyoyo nekuputirwa kwandainge ndakaitwa nemishonga yose iyo yababa, handina kana kutombobhilivha kuti izvi ndo zvainge zvichiitwa nababa vangu. Papo mukoma Nashi ndaingozviudza kuti vanhu vanovenga baba. So chakazoitika mukoma Nashi ndechekuti last year apa muna October zvakaitika ndezvekuti ndakaita chadzimira mukoma Nashi kusvika kuseni. Ndakabva ndazoona baba vainge vakagara mumba yekubikira, inini ndichingodzungaira ndiripo pachivanze, ende pandakazopepuka kudai so ndainge ndichitonhorwa because chando chose chiya chehusiku chainge chakapinda munyama dzangu. Ndakaedza kuda kuvaudza kuti ndadzimaidzwa usiku hwose, asi ivo vakabva vati ko hanzi afa nei. Ndakashamisika kuti vazviziva sei mukoma kuti pane hanzvadzi yedu yainge yafa. This was after tazoreceiva shoko, ndo pandakatanga kuplaza 1+1 kuti ko ivo baba why is it. Pandatanga kutaura navo baba ivo vabva vati ko hanzi afa nei, anga amborwara here. Akazoti ndabva mukoma Nashi ndabva pamba ndokubva ndazombotanga kushanda kune imwe nzvimbo kunonzi kuMainway Middles. Ndainge ndichishandira imwe shamwari yavatete, but mukoma Nashi dambudziko ndiroro baba pavanenge vada
kundidana kumusha, ndinotongoenda whether I like it or I do not like it, ndinofanira kuti ndinge ndichidzokerako kumusha. Saka mukuzonofambawo dzimwe hama dzinoti ivo hanzi baba vangu ava vakarombera upfumi hwekuti vange vachiita zvipfuwo zvakawanda. Mombe dzose idzo dziri pamusha hanzi ndedzeurombwa. Mudanga memombe hamuna mombe irimo. Hanzi kana pakasvika munhu anogona chaizvo chaizvo, hanzi baba vangu vanodura zvose. Hanzi isusu tinofungidzira kuti tinenge tichiona mombe, but hanzi tinenge tichingoona mhepo inogadzira mombe mumaziso edu. Zvinhu zvacho kani zvinokonfyuza. Hanzi kune zvekare nhengo dzesikarudzi dzechikadzi nechirume, uye zvekare hanzi baba vangu vane nyanga nedende rine ropa revana vaamai vangu pamwe chete neropa raamai vangu ririmowo mudende imomo. Iyo sikarudzi yechirume hanzi vainge vachiishandisa pakurara nevana vavo vasikana, even though vamwe vangu vakazoshaika. Yechirume hanzi ndo yaishandawo yechikadzi hanzi ndo yainge ichishandawo kurara nevana vakomana, vana bhudhi vose avo vakazosvika pakuzonoshaika. Dambudziko rinongoitika pandiri ndiroro rekuti mukomanashe, kana ndikati ndada kuenda kunobatsirwa musi wacho iwoyo handirare, ndinoita madzikirira asingaiti. Ndinoona baba vangu vachiuya vanobva vatanga kundirova zvakaipisisa zvekutoti ndinotoonawo zvimwe zvimhuka zvandisinganzwise kuti zvimhuka izvozvo zvinenge zviri zvimhuka zvakaita sei, because pasi rino rose handifunge kuti kune zvimhuka zvakadaro zvinokambaira mukoma. Unotozviona zvichitokambaira nemakumbo, but at the same time kana ukada kucherechedza kuti makumbo acho ambori pai, haukwanise kuona kuti makumbo acho ari nechepai, zvekuti ndinozotomutswa mukomanashe navo baba ava. Zvinhu zvinotondishungurudza mukoma. Izvezvi baba vangu vanongoti kana ndikabva pamba ndava kuda kunobuda gedhi paya, vanobva vatoti mwanangu ko unombozvitambudzikireiko nekuti inini baba vako ndakakuvakira musha, tariraone kuti danga rose iri ndakazadza nezvipfuwo, zvipfuwo zvacho zvose izvo zvirimo mudanga ndezvako iwewe mwana wangu. So uri kutambudzika neiko uchifamba uchidzungaira neZimbabwe yose iyi, ivo baba vako vane upfumi hwakawanda kudai so. Mukomanashe apo pandainge ndiriko kubasa ikoko ndaiti paya kana baba vangu vakangondifonera, ivo vaibva vangoti ko iwewe kuchirungu ikoko ndirikunzwa kuti uri kufamba uchindinyeya. Ndo zvavakaita ipapo pandainge ndiri kuMainway Meadows. Saka ndakatomboti zvimwe kuda mai vandoshandira kuti ndo vakaudza baba vangu, but it was just impossible because pandakaendawo kune rimwe sowe remuWaterfalls mukoma hapana kana umwe zvake wandakamboudza. Baba vangu vakangondifonera vakati ziva zvawakaendera kuchirungu, nekuti kana ukada kuedza masimba ndinokwanisa kuzokufushira mwanangu. Ende ivo havana kuti masimba angu. Pandakazovabvunza vakangoti pamwe uchida kungoedza ka masimba evaroi vemuno munharaunda. Saka ndainge ndichiti mwanangu handidi kuzokufushira. Baba mukomanashe vakati vapedza kundifonera kudaro, that same night mukoma ndakatozviona, ndakatogadha nhengo yechirume. Nhengo iyi mukoma yainge yakaita kunge danda, kuita kunge pranga, yairwadza. At the same time ndiriko kuhope ikoko ndaitonzwa kuti sikarudzi iyi yainge ivete neni yandainge ndichishandisa kuzvibatsira inotonaka kutodarika munhurume, even though ndisingazivi taste yemunhurume. Mukomanashe ndo dzangu nyaya idzi dzandiri kusangana nadzo. Ivo baba vangu ndine kamwe kakuvazeza so kandinovanzwira. Vanoti kana vasipo pamba ndinobva ndatonzwa ndichida kuvatuka zviya zvekuti baba vakangouya nhasi kana kuri kutorwa tinototi tinge tichirwa, but baba vanongoti kana vakasvika pamba vakangoti nhai mwanangu ko kugumbuka kwawakaita wakagumbukireiko nhai mwanangu, nekuti kana ukagumbuka iwe zvinhu hazvizofambi. Then ndobva ndanzwa ndichibatwa neumwe mweya wekungonzwira baba vangu tsitsi kuti baba vakaluza mudzimai wavo, vakaluza zvekare vana vavo. But ndinoziva kuti chinozondinzwisa tsitsi sandikuti dzinenge dziri tsitsi dzechokwadi, but ndinenge ndichingovanzwira tsitsi kuburikidza nemishonga yavo iyo yavakabata, ndo yakanamira pamwoyo wangu. Saka handizivewo kuti ndichabatsirikana sei
pamusha apa hakusi kuti ndigerepo ndoga. Vazukuru vose mukoma, vana avo vakasiyiwa vazvarwa nemadzikoma angu zvekare nanabhudhi, vose ivavo tigere navo pamusha. Vazukuru vavo baba vangu vanovada, asi chinondirwadza ndichocho chekuti vazukuru ava vachasvika pakuzoshandiswa zvekare nababa, and I feel very sorry sevasikana ava. I think kuti maybe baba vakatovatangirira nemishonga yavo. Please assist me, ndoitawo sei nhai Vedare, because ndasvikawo pachinzvimbo chekuti ndava kuda kuzvisunungura hongu. I feel very hopeless kuti ndichazovawo munhu wekuti ndichanzwiwo mainhingi kana kuzopindawo murelationship ndikazotoroorwa. I feel very hopeless, but mukoma, I want to free myself. Hakuna chinhu chinorwadza sekufamba day and night uchiziva kuti uri nhapwa yaSatani, uri nhapwa yakaiswa muturongo naSatani, because Satani haana zororo. Each and every time mukoma, when I look at my life, I see kuti hapana kana kwandiri kumboenda neupenyu, and ivo baba havadi kundiuraya nekuti pamhiko dzavo zvinoratidza kuti ivo vakasarudza inini kuti ndinge ndichizova uyo achazosara inherita zvikwambo zvavo izvi. Zvino mukoma, kana ndatambudzika kweupenyu hwangu hwose, ko izvezvi kana baba vangu vakangomuka vakati dhii kufa, ndotangidzana here nazvo zvikwambo izvi zvinoshungurudza vanhu kudai so, zvinorarama neropa? Please assist me. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi handizivi chinonzi ndinokuda nemunhurume. Munhu akangoya pedo neni kudai, unobva watoona kutoti murume uyu pane zviri kuitika paari, pane zvinenge zvichimuvhundutsa. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana wakambopinda nawo nadzo idzodzo dzekuti wakadanana nemunhu wekuti in the end wakazorealiza kuti murume kana kuti mukadzi wechikwambo, please come to my inbox and tell me kuti zvii zvakazoitika mulife mako. Hey, zvakangoma hazvo veduwe.